Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro. Masikati akanaka mhuri yeZimbabwe, yezino nhau tichitaura naSkimbo paSerugondo TV. Nhasi munhau dzedu chake chikupai nyaya dzakasiyana siyana, asi kunyanya da kukupai nhau yeChillspot mari yavakavhara muimbi. Doubles. Uyu muimbi akamboda kuedza kuita kamukurumbira asi zvakazoramba zvimarecords azobuda painterview paredhiyo achiti Winky D akamubira song yake mualbum rake nyowani Njema hanzi song inonzi Ijipita ndiye akakopirwa song yake ndichaita muzvinzwire mega. Ndoenda ndoenda ndopinda ndopinda zvandaichemera zvavepo. Vazhinji vaisora zvataiita ramangwana redu vasina kutarisa vachiseka tichibuda dikita. Magical uyu muimbi adzoka zvekare achiita chaka chaka naSeh Calaz hanzi nebholacho bholacho iri kubhohwa achiimba diss song ndichaita muzvinzwire mega diss racho. Hondo yangu inobuda panyuzi handirwire susikinyaya twejuzi ndini mambo musaite confuse vakanditanga kunova nobuda neruzi avanonge nyama tovapakurira murivo nezvimapotato potato uchanzova kuti maki anodena ende anogowa kunge bolato bolato ndikazvifunga hangu Ah, iwe magi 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 Chillspot Ava vakomana vapinzwa mukoti panyaya yenhau yachakamboburitsa panhau dzaEpisode 87 mushure mekunge pane muimbi wekuSouth Africa anga abhadhara kuti aimbe. Uyu muimbi uyu akaflya nendege kubva kuCape Town kuuya kuHarare kuti arekodhe kuChillspot ayo akazotanga kuzofonerana nana Fantan obva atizwa tizwa obva anzi hatikuziye. Zvino mukomana azodzoka ega obva aendesa kumapurisa nyaya yake chita chikuratidze levels arimo mukamba madhoketi achivhurwa. Zvino nyaya ichiriko kukoti kudaro izvi ndozvakamira zvakadai so pahurongwa hwekukoti nyaya ichiri kuenderera mberi zvinzwirei mega. Sai sai ah tiri kubva court now sha nandaina na levels on saka nyaya itika hanzi nyaya yedu since ine receipt eh tinofanira kuenda kucivil court saka ndichazokuupdata kuti zviri ndiri kubaya rini ndonge ndichikutipa kuti ndiri kuenda rini saka skiri ranga richiitika levels anga achiuya nekamari kake ona achida kuzama kundibribe kuti nyaya tiite sei tingoita chinyararire waona kungovhara nyaya but ndamuudza kuti mari iyoyo haisi kuenderana nechi nemari yangu yandakaspenda vaibata I go by the name DJ Widzo endorsing Ziso Regondo TV. Kune shop yanetsa paGweru kunzi iyo Elevate iyi yanetsa netsoka dzakaipa tsoka dzakanyanyisa dzine nyanyiso ndichaita ndichikuratidza tsoka dzinowanika ikoko uye madetails ndoachange achibuda pascreen penyu vanenge vachingoda kupindura tsoka number ndidzo dziri kubuda pascreen penyu. Apa ndopapera nhau dzedu tosangana muchikamu chinoteera. Hapana here ane namba muponere ziso regondo. Pane maartist akabuda offside nezuro.